Muri yeZimbabwe tadzoka zvekare nechimwe chirongwa. Tine message iyo yatadzoka takakubatirai. Pane vamwe vahanzvadzi vedu avo vari kuti mukomana ndine chigumbu, vati muchanditi amai nyasha, hanzi ndine chigumbu chinotyisa nekuti mwana wavo Kudzi akaroora musikana wemunomu muSouth Africa uyo wavati anonzi Lerato anogara kuSoweto muSouth Africa. Saka regai ndiverenge nyaya iyo yavakanditumidzira. Hanzi makadi zvenyu mukomanashe, please post my story. Zita rangu muchanditi amai nyasha, ndine makore 49 years ekuberekwa, ndinogara kunoku kuHarare, asi ndiri kuti kana ndikafunga izvo zviri kuitika kuSouth Africa ndiri kunzwa hasha zvekuti dai ndaikwanisa kana kuwana munhu anokwanisa kuti ndikamupa mari anonopfuura muroora wangu uyu, ndaifira zvangu mujeri, asi munhu afa nekuti idhimoni rakatopinda mumusha mangu. Ndazvitadza ini mukoma, kunyangwe ndikanzi ndakatadza ndichati ndakaita mhosva pamberi paMwari nekuda kwekuti ndakaenda kuchipinge kunomugadzira mukadzi uyu. Musikana uyu anonzi Lerato, ane makore 23 years ekuberekwa. Akaroorwa nekuchata nemwana wangu 7 months ago, mwana wangu wandichati Kudzi. Saka marriage yavo tikangoti vachiri pahoneymoon period, but ndiri kuzama nepose pandinogona napo kuti vanhu ava vange vachirambana. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndakapika ini ndikati imba iyi ichiri nyoro, hakuna kwairi kuzoenda. Ndakabva ndarudunura shinda padrezi rake remuchato. After muchato pavainge vaenda kuhoneymoon, vakangoitirawo honeymoon yavo muSouth Africa, imomo vakaenda kuCape Town. Ndakabva ndachizozanganisa nemishonga zvinhu izvi ndikazodzoka nazvo kunoku kuHarare, kune kumwe kumapako kwandakaenda kwandakanosiya katambo ikako, zvekare nemishonga yandakabva nayo kuchipinge, nekuti ndinoziva kuti Lerato uyu kwaakabva ndiko kwandakabvawo, ende haungavimbi nemunhu anenge akabva kwatakabva. Inini naLerato nevakadzi vakaita seni vainge vachiita basa rekutengesa miviri yavo kana kuti achiri kuita basa iroro. Mukomanashe kuti Kudzai ange achizova murume ane mari yaava nayo nhasi, ndakaona moto kuma 1990s nema early 2000, Kudzai achiri mwana mudiki. Baba vake vakabva vandifuratira ndikasara ndisina kana sendi. Dzimwe nguva ndainaiwa nemvura ini, ndakamira pamabhawa eKwaZindoga mukomanashe, ndakamira mumvura inotonhora usiku ndichitengesa muviri wangu kune varume vamwe vaitongouya kwandiri vondipa mari shoma shoma kuitira kuti Kudzi ange achiramba achienderera mberi nezvidzidzo zvake. Ndainge ndichitozivikanwa kuti ndiro rainge riri basa rangu iroro, kufamba ndichizvinyadzisa nyika yose. Asi mwoyo wangu wainge uchichema ndichiti, Mwari, regai ndinge ndichikutadzirai inini kuti mwana wangu akure ange achizova munhu kwaye. Ndakadyiwa nevarume vakawanda, ndikatukwa ndikarohwa. Zvese izvi Kudzai achienda kumaprivate school, kumaboarding school. Ndakasviba kuti mwana wangu Kudzai ange achizochena. Apa chinondirwadza ndechekuti baba vacho vainge vatori munhu ainge atori nezvimari zvake, but havana kana help yavakambondipa. Kudzai paakaenda kuSouth Africa akabva achizowana basa, anotoshandira rimwe bhengi guru muSouth Africa randisingatauri zvangu nezita. Ndopaakabva achizosangana naLerato vakasangana muSoweto. Lerato uyu musikana akanaka zvake ende ane kala yake yakanaka, mudiki, ane 23 years. Mukomanashe ini ndine discernment yepambi. Pandakangomuona Lerato kekutanga ndakaona a loose woman, ndakaona kuti munhu uyu haambofi akada mwana wangu kana zvikanzi mwana wangu anenge azosangana nedambudziko kana urwere ukazomuwira. Ndinomuona semukadzi asingadi mwana wangu asi anoda bank balance iyo yakava
kutambudzikwa nekuzovapo nekuda kweropa rangu neziya zvakadeuka. Ndakabva ndatora mwana wangu after my introductions ndikaenda nemwana wangu parutivi ndikaudza Kudzi ndikati mwana wangu uyu Lerato ipfambi akambodanana nevarume I'm sure Soweto yose inomuziva ende haufi wakamugona sezvo achinwa doro. Kudzi akapindura akati mama nemiwo handiti makambozviita asi nhasi uno muri mudhikoni kuchechi sei musingatenderi Lerato kuti ange achiwanawo nyasha dzenyu. Mukomana ndakarwadziwa maziwi iwayo akandibaya. Ndakawana nyasha dzekuzoroorwa neumwe murume ende ndiri munhu akazozvibata asi nyasha dzacho ini ndaramba kuti dzinge dzichipiwa Lerato pfambi bodo mumba memwana wangu. Ndakaramba kuti mwana wangu ange achizodyirwa mari yake. Ini handidi kuti kutambudzika kwose kwandakaita ndichikudza mwana wangu ndiri ndega mari yaava nayo iko zvinozvi inge ichizodyiwa neimwe pfambi futi on top of that huka rechiSouth African never bodo. Ini hangu ndaramba. Saka zvandakaita mukoma ndezvekudai pandakazoendako kuSouth Africa ndainge ndagara ndatomboenda kuChipinge uko kwandakanopiwa mishonga. Ndakabva ndachizotora dress rake wedding dress after muchato ndokubva ndachizozanganisa nemishonga. Saka pandakatora shinda mukoma ndakatoudzwa kuti kana ndadaro vanokwanisa kutorambana vari koko ani munhu ikoko asi zviri kundinetsa mukoma nashi ndezvekudai kunyange ndakazoenda ndikanosiya zvinhu izvi kumakomo sezvandakaudzwa nen'anga yacho kuti vanotozorambana. Ndakati imba ngaiparare apo pandakange ndichigadzika hari ine shinda zvekare nemushonga zvose zvirimo imomo. Ndikati mwana wangu ndinoda kuti unge uchisiya mukadzi wako wechiSouth African, ndinoda kuti unge uchidzoka kuZimu uzoroora munhu ane hunhu akadzikama anoziva kukosha kwemari nekukoshesa mubereki wako uyo akatambudzika kusvika uchizova pauri pari nhasi. Iye zvino muchato uyu mukoma wakatoitika 7 months ago. Marriage yavo ichiri kungoenderera mberi. Chiri kundibata ndechekuti ndainge ndakaita mhiko yekuti asakwanisa kuti ange achizoita pamuviri, but nanhasi uno ndiri kuona kuti vanhu ava vachiri kungodanana ende ndinokumbuka zvisingaiti kana ndikaona vachiposta zvavanoposta pamasocial media. Mukomanashi ndiri kuti dai Mwari vakwanisa kundinzwa ini handinganyarari ndichisiya mwana wangu achidyiwa nemuSouth African. Kwete, ndaramba ini kuti mari dzemwana wangu imari yangu yeslavery yandakaita ndichiita zvekufamba ndichipinda mumabhawa. Ndaramba kuti mwana wangu ange achizonzi murume wepfambi yekuSouth Africa, ange achizondikanganwa kunyange mukati ndine utsinye ndine mweya wakaipa, but ndo zvitoripo. Ini minamato siku nesikati handisi kuzorora ndichitsika madziro ndichiti kwete, hakuna zvakadaro. Nyasha dzacho kana muchiti imi muri vatende, nyasha dzacho ngadzikuloketei imimi zvinge zvichiuya kwamuri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu vakabheja kunyange pandakataura navo vakati nyasha dzacho ngadziuye kwamuri imimi, kwandiri bodo handisi kuda. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 50 years ekuberekwa. Pari zvino ndinogara hangu muno muHarare, ndinoitawo zvokugadzira motikari. Zvirongwa zvenyu ndo zvatinototeerera kwenguva yakareba. Inini nemudzimai wangu ndakazokwanisa kuzoroora umwe mudzimai, asi ndisati ndasangana nemudzimai uyu zvinhu zvainge zvakandiomera mukoma. Ndakagadzirwa nehama dzangu
10 years ago ndainge ndiri headmaster pane chimwe chikoro. Ndaitofambawo nemotikari yainge isingashoreki, vana vangu vachidya vachiguta, asi ndakasvika pakuita rombe munguva pfupi pfupi. Zvakaitika ndizvo kudai, iniwo ndakarerwa kwana amai. Mukukura semurume ndava nevana, ndainge ndava kuda kuti tinge tichidzokera kune dzinde. Uko ndokwandakanosangana nevanhu vaiita sekunge vainge vachindida, asi ndasvikako ndopandakaona kuti vanhu vainge vachitongondida nekuti ndainge ndiine zvemari. Nemudzimai wangu taiita zvekutengesa kumakorokoza. Mudzimai wangu akazotongondisiya mushure mekunge aona kuti upenyu hwainge hwadhakwa. Saka kufamba kwatainge tichiita tichienda tichinonotengesa kumakorokoza, izvi zvakaita kuti life yedu inge ichiita senani, kunyangwe zvazvo muZimbabwe semacivil servant mari dzatainge tichipiwa dzainge dziri shomasa. Takaita mushandira pamwe ndokubva tachizoita bira pamusha. Ndine doro randakapiwa mukoma, raivava zvisingaite ndikatanga kurutsa. Saka ndinoti ndichifamba ndinoudzwa kuti ipapo ndipo pandakagadzirwa nevamwe veukama. Zvazvinoita mukoma, hanzi kana ukakura uri kunze kwemusha unenge wakatariswa nemidzimu yemumusha. Paunozonodzoka paya, vamwe vanenge vagara vachiukara vachitoutsvaka nemaziso matsvuku. Kana wadzoka wega mumusha, munenge muine zvimwe zvinhu zvemumadzinza, like madzinza edu kunyange tiri vanhu vanonamata, but mune zvakawanda zvinoitika mumadzinza, sekuti kupondwa kwevanhu, vamwe vanofa vaine zvigumbu, sevaroora vanofira mumisha vaine zvigumbu zvavo. Saka vanokwanisa kuzodzoka iri mweya yengozi. Zvino iwe kana wanga uri mwana wemusango wadzoka mumusha, kana Mwari vakasakunzwira tsitsi, unongonogadzikwa. Ngozi dziya dzinongogadzikwa pamusoro pako, otanga kutevererwa nemadhimoni mweya yakaipa. Madzsekuru angu vakati, wava munhu mukuru, hatingakurambidzi kuti unge uchienda kunotsvaka hama dzako, but dai wanga uri umwe wangotanga riri dzinza rako, nekuti kunyange isuwo uchitiona takadai takatongokurirawo tichichengetwa kumadzsekuru edu. Kwauri kuenda uko uchazongozvionera. Ende iniwo nekusaziva chivanhu, ndainge ndiine belief yekuti zvandinoitira vamwe vanhu ndo zvandinoitirwawo nevamwe vanhu. Vatori nemweya yakaipa, mweya yekwadhiyabhorosi. Saka mukoma tabvako kubira ikoko, zvinhu ndopa zvakatanga kuoma. Zvichioma kudaro nekuda kwekuti tainge tiri vanhu vainge vaine mari, tichibata mari yakawanda, hatina kuzviona kuti tiri kutodonha slowly but surely. Ndakabva ndachizokoka hama, ndakakoka hama dzikauya, tikatomboita mabiko, tikapembera, tikafara, ndichiri nemudzimai wangu. Saka ndakati ndakarara mukomanashe, ndipo apo pandakakuona ndichikumbirwa mari nekamwe kadhara kainge kari kapfupi pfupi. Kadhara aka kainge kakapfeka jini reblue nezijaketi rainge rakareba. Saka kakauya kakati, tipeiwo mari tinge tichizombopota tichigarawo kwenyu. Ndakabva ndatotora wallet yangu ndokubva ndapa kachikwambo kaya $100. Ndakati ndachipa mari kudaro, chikwambo chiya chakabva chatanga kuseka. Pandakamuka ndakanzwa kuti mainge muine chinhu chainge chichifamba muceiling, ende chinhu ichocho chainge chichifamba muceiling rainge risiri gonzo kana kuti shiri. Ndainzwa kuti d ndopa ndakabva ndachizomutsa mudzimai wangu. Saundi iya ndokubva yangoti zii kunyarara. Kubva ipapo mukoma zvinhu zvakabva zvaoma. Kwava kubva ndachizobata mamessages mukafoni kainge kari kemudzimai wangu, ainge odana nawo neumwe murume aiitawo zvekutenga goridhe achitengesa. Apa zvinhu zviri kungoramba zvichingooma mumba. Apa mudzimai ava kuita zvechipfambi. Mukoma, pfumvu yandakaona ipapo yainge isina kumira zvakanaka. Marriage yakabva yaparara. Apa hama dzangu dzekusaidi rekwababa ndo dzandainge ndava kunyanya kuwirirana nadzo kudarika hama dzekusaidi kwana amai uko kwandakakura ndichirerwa, because zvinoitika kana ukakura uchirerwa
kwana amai. Handiti madzikuru paya pavanenge vachikushungurudza uchitumwa uchiita sekunge unoshungurudzwa, zvose zvinhu izvozvo zvichiitika uchiri mwana mudiki unokura uine bitterness. Saka kana wakura manje paunonosangana nehama dzekwababa, unobva wavaona sekunge vanhu vari right because ivo vanenge vachikuda. Handiti havana kumbogara vakaziva pain kuchengeta kubva uchiri mwana mudiki usinganzwisisi. Vanongosangana newe watova munhu mukuru wava kugona kuzviriritira paya. Saka ndainge ndowirirana nehama dzekwana mudhara kudarika hama dzekwana muchembere. Apa pandakatanga kusangana nemaproblems, vainge vofamba nini mukoma. Ndakaendeswa kun'anga dzakasiyana siyana ndichiitiswa chivanhu chimwe chandisingatozivi kuti zvandainge ndichiitiswa ipapo ndainge ndichimboitirei chivanhu ichocho, sekugezeswa pamusoro peguva revamwe gogo ava. Nekufamba kwenguva ndakazotoudzwa kuti vakafa rufu rusina kunaka. Vanhu mukomana Shika, rudzi rwedu rwevanhu vatema zvechokwadi ndisu tine satanism yakanyanyisa kudarika mamwe marudzi. Gogo ava vainge vari muroora wemumusha, saka zvakaitika pavari vakaisirwa poison. Vainge vagere pabari kana sekuru nyakubereka vana baba vedu, saka vakabva vachizoisirwa poison. Vaisirwa poison neumwe mukadzi ainge aripo pabarika ipapo, ndokubva vachizofa. Saka vafa hama dzavo, hanzi hapana kana umwe zvake ainge aripo pakuvigwa kwavo, vakangovigirwa mumusha imomo. Shuwa vanhu vava kunditora, vava kundiendesa kuti ndinge ndichinonogeza pamusoro peguva remunhu akafa achiita zvekuurawa, kuisirwa poison muchikafu here. Pandakazozviziva ndakazvidemba kuti dai hangu ndakaziva ndisina kumbogara ndakazotsvaka hangu baba vangu ndakura, dai ndakangoramba ndigere kumadzikuru angu kwava kungovambawo dzinza rangu, sezvo ndakaudzwa nemadzikuru kuti iwe semurume dai watongotanga rako dzinza because wakura. But ndakaona sekunge madzikuru angu vainge vaine undyire hwekuti ndainge ndichibata mari, ndikati ndinoda kuenda kudzinza rangu, vakandisiya ndikaenda kudzinza rekwangu. Saka zvinhu zvakaramba zvichingooma mukoma zvekuti ndakasvika pakushaya kana munhu aikwanisa kundibatsira, nekuti wose munhu anenge akubatsira unotadza kuzowirirana naye nekuda kwekushaya. Kana aine mari yaanenge akupa, zvinenge zvokuremera kuti unge uchizomupa mari yake. Ndakabva ndachizoita breakthrough pandakatanga kuenda kune imwe church kuzayoja, uko kwandakazobatsirwa. Vanhu vekuchechi vakandiratidza rudo because ndaitozivikanwa kuti ndi headmaster. Ndakasvika pakuenda kuchikoro ndakasunga sutu, ndakapfeka mapatapata mugumbo. Vakabva vachizoita mushandira pamwe, akaunganidza mari muchechi imomo, ndikapiwa mari yekuti ndinge ndichizotanga business. Saka ndakatanga business rangu zvakanaka, asi zvinhu zvangu zvakatanga kuparara mushure mekunge ndadzokera kuhama dzekwababa ndikanovaudza kuti ndainge ndava nebusiness. Ndakaendeswa kun'anga mukoma, even though ndainge ndava mukristu. Ndikaenda kun'anga ndikanogezeswa nemvura. Mvura iyoyo yaiita sekunge yainge yakashisha, so ndikanzi kana ndikageza nemvura iyoyo ndiko kuti zvinhu zvangu zvinge zvichindifambira mubusiness. Ndakatevedzera zvandainge ndaudzwa ndikaita saizvozvo, ndokubva ndachizobroka. Kubva ipapo mukomanashi kusvika pari nhasi handina kukwanisa kuti ndinge ndichizorikafa zvekare. Ndozvakaitika izvi mukoma. Ndinongoti kwamuri vedare vose avo vachange vachizoteerera confession yangu, zivai kuti zvinhu zvakadai zvinowanikwa muupenyu. Unokwanisa kufungidzira kuti uri kuita mabest decisions, but sometimes unokwanisa kuzoudza vamwe vanhu avo vanenge vasina kana basa newe
uchifungidzira kuti ivo vanenge vachitokunzwira tsitsi asi vanotofara apo paunenge uchitambudzika kana wadonera muvhu, sekudonha kwandakaita kana kuchechi. Ndakabva ndaregedza kuenda because vanhu vekuchechi vakazozviziva kuti munhu uyu watabatsira ava kutoita zvekuenda kun'anga, saka vanhu vakabva vachizongosiyana neni ndikaregedza kuzoenda kuchechi kwacho. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma. When you post my story muzondisivisa ndinenge ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakaenda ndichiti ndombonoonawo madzikwa baba but handina kunge ndakaziva kuti vainge vachazondiitira mweya wakaipa kudaro. Akomana kakugezeswa hanzi ndakageza nemvura yekuti hanzi yainge yakashisha. Pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Mvura inonzi inoita sekunge yakashisha kana uchiitesta inenge imbori mvura yakaita sei. Yo zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi my own sister mukomana, she made me broke. Ndainge ndiine flea market yangu, ndainge ndichipota ndichihodha bhutsu kuBotswana. Ndipo apo vanhu pavakatanga kuenda kunana Botswana tichinonohodha hembe ikoko nebhutsu. Saka my sister pandakaona kuti ainge asina kugara zvakanaka, ndakati chiuya unge uchizova mushandi wangu, ndikamubvisa kugweru kwaainge achigara. Ndainge ndichishanda kuOld Mutual makore acho iwawo. Mukoma akabva achizongobuda zvake munyika akatoenda kumhiri kwemakungwa. Handizivi kana achiri mupenyu or not, handina kana kuzombomutsvaka. My own blood. Mukoma nashi inini ndiri mudzimai, ndine makore 58 years ekuberekwa. Ndinoti kana ndikatarisa kumashure kwandakabva uko, pfuma yandakashandira panguva yacho iyoyo yakaperera mumaoko emunin'ina wangu uyo wandakabuda naye mudumbu rimwe chete mamai vangu. Saka ndainge ndagara ndichishanda, ndainge ndiine basa rangu rakanaka, ndaitambira mari yangu zvakanaka paya, ende ndainge ndichida kuvaka ramangwana revana vangu. Ndakabva ndavhura flea market. Ndakavhura flea market yainge yakakura kwazvo zvekuti dai kwanga kuri kunzi zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizviita zvainge zvakaitika, ndingadai ndiine kana rimwe zishopu zihombe muHarare muCBD umu. Saka vamwe vachitengesa mabhero, vamwe vachitengesa hembe dzimwe dzainge dzisina kunaka, inini ndainge ndichinohodha hembe dzimwe dzinodhura but vanhu vaidzitenga masutu awa. Ndinorwadziwa ndikaona mashopu akaita sana The Suit World vachiita marketing yavo, because inini ndaitengesa masuits mukoma kuchechi kwedu pamaconference paya. Ndaikwanisa kuverenga kana vanhu 20 vanenge vakapfeka masutu awo avanenge vakatenga kubva kushopu kwangu. That is how big I was growing. Saka I was too busy to be managing. Ndainge ndiina manager. Pandakaona kuti musikana uyu manager ainge ondibira, ndikabva ndati sezvo munin'ina wangu chipo ainge akangogara shungurudzwa chishupika ari kumurume, ndikati munin'ina wangu uya unge uchizova manager iwewe. Ndichiti sezvo riri business rangu acharitora kuriitawo business rake. Saka ndaikwanisa kugara mukoma nashi because inini ndaigara ndiri busy. Ndaikwanisa kungotumwa kana kuenda kuSingapore kana kuenda kune imwe nyika. Saka zvekuti ndinge ndichizoenda kuflea market ndaitoshaya nguva yacho, plus ipapo ndainge ndichida kuti ndige ndichibuda munyika. Ndo zvimwe zvakaita kuti ndisanyanya kuita take nako kubusiness. Ndichiti munin'ina wangu ndiye anomanager. Chandaingoda kungoziva ndechekuti mari iri kuuya here, mari iri kupinda here. Saka paakangoona kuti inini zvakawanda handinei nazvo, mukomanashi muno ainge ava kungotora mari achihodha. Aiti kana akahodha zviya staff obva andiudza kuti zvinhu hazvisi kunyatsokufamba kuflea market. Ndakagara ndisingazvizivi kuti kutengesa kuri kutotengesewa zvekutodaro, hakusi kunzi hakusi kutengesewa. Saka aizoti paya kana kuri kunzi
anenge aona kuti yake staff inenge yapera, then ndipo paaibva achizoisa zvinhu zvangu manje paflea market obva achizotanga kuzvitengesa kuti 1. Saka ndainge ndava kuita malosses apa semunhuwo ainge aine shuviro nekuti zvinhu zvainge zvichazonaka, plus zvinhu zvakatomboratidza sekunge zvinokwanisa kuzotofamba zvakanaka nekuti ndakatomboita mari before. Saka ndairamba ndichingomupa mari yekuti ange achitenga stock, achiti stock yatakatenga this time yakadhakwa, stock yatakatenga this time stock yacho yakadhakwa. Izvo kwani munhu aitora yangu stock inenge yakanaka, aiti kana atora yangu stock inenge yakanaka then aibva achizoisa yake yaanenge aona kuti haisi kutengeseka, iye otengesa yangu ongochinja zvinhu mumabhuku. Saka ndo zvakaitika mukomana chikwenguva yakareba kusvika ndichizobhuroka. By the time pandakazoenda ndichinomubvunza kuti ko makazvifambisa sei, munhu akangomuka akatondioneka mukoma atova kuairport zvekuti ndakatadza kana kureacta. Ndakashaya kuti ijoke here, is he joking, ari kuti kudii, achiti ini sisi zvemuzimbabwe zvava kutondibohwa. Ndava kuenda kumhiri kwemakungwa ndikafungidzira kuti ijoke, kuzonodai mafone numbers ake haachatopindi, munhu haachabatiki. Then I think after a week ndo pandakazongonzwa zvichinzi ainge achinditsvaka. Ino ndikati ini zvokuti ndiswere ndichinetsana nemunhu handinei nazvo, ndokubva ndatongosiyana nazvo. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisevisa, ndinenge ndiri mucomment section, ndiri kutotadza kuti ndirambe ndichienderera mberi nekushare nemi nyaya yacho yose because ndava kutonzwa zvichitondirwadza. Ndiri kurangarira zvose izvo zvakaitika. After that I went through a lot mukoma. When you post my story muzondisevisa, ndinenge ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ndo zvakaitika izvi kwavari yama1. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story, makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine nyaya inondirwadza. Zvinoita upenyu so makamboti muri panguva yekuti unenge uri very stressed, then wobva uchizongosangana nezvinhu zvinorwadza sezvakaitika muna January. Ndichibva kumusha tatova kuSouth African side, tichangodarika toll gate remumesina ndokubva tamiswa nemapurisa almost an hour. Saka ndakati ndiri paTikTok ndopa ndakabva ndasangana nemapictures nemavideos zvekare twin sister yangu uyo ari kugara kuCape Town nemurume ainge ambori fiance yangu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, inini ndainge ndiine murume uyo wandainge ndichifambidzana naye, vakachata zvavo many years ago. Saka mistake yandakaita ndeyekuti apo pandainge ndiri form 4 ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe mukomana aidzidza pachikoro uyo ainge achinzi Takudzwa. Ndakabva ndarara naTakudzwa ndichifungidzira kuti ndiye ainge achazova murume wangu ndikasara ndisisiri virgin. Saka ndakabva ndachizoudza Ruby, my twin sister, ndava kutoda kunochata that same year pandaifanira kunge ndakachata nefiance yangu. Ndamuudza kudaro mukoma, iye akabva aenda ndokubva achizonoudza fiance yangu kuti uri kuda kumuroora zvako but asisiri virgin. Akabviswa kumhandara tiri maform 4. A month before that fiance yangu ndopa akabva achizouya kwandiri akati, shamwari, we have to cancel this wedding. Ndikati koindava? Akanditi because ndakaudzwa kuti wakarara naTakudzwa patainge tichiri kuhigh school. Ndakarwadziwa ndikazviziva kuti munhu mumwe chete ainge akamuudza, it was my twin sister. Ndakanetsana netwin sister yangu, iye akabva ati akangotaurawo nemistake. Utsinye wakazoitika ipapo, vabereki vangu mushure mekunge fiance ati ari kuda mari yake yemaroro back. Akati izvo zvekuti akabvisa mari dzemavhenyu haanei nazvo. Vabereki vangu vakabva vati
chitora zvako munin'ina wake. Apa Ruby akabva abvuma kunyange ndakamuudza kuti hazviiti. Chinorwadza ndechekuti Ruby akachata nefiance yangu on that same venue. They did not even change anything. Decor was the same. Cake was the only thing that they changed, but zvimwe zvose it was the same. My wedding ring akangonditi kana uchida unokwanisa kungomatengesa. Vakachata vaine matemporary ndokubva vachizotenga mamwe anodhura awo akabva kuAmerica akaita zvokutumidzirwa navatete. Just thinking hanzi Ruby nekuti ainge akazvichengetedza. It was so painful. Kusvika pari nhasi mukoma ndinongoti kune munhu wose achateerera nyaya iyi, past yako can come back and haunt you and destroy your life. And ziva kuti usafa wakaudza umwe munhu about your past. It does not even matter kunyange ari mwana waamai vako. Ini ndakaparadzirwa marriage yangu isati yatombotanga nesister yangu atova nevana nefiance, ndakazoroorwawo zvangu, but the pain it can't go away. Dai ndainge ndiri muroyi Ruby ndikadai ndakamupengesa inini. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Hanzi ndo zvakaitika izvo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.